Nzungu dzauya, nzungu dzauya, nzungu idzi. Dzakakangwa, dzakabhoiliswa nedzakagochwa, uyai mutenge nzungu. Nzungu dzauya, nzungu dzauya, nzungu idzi. Dzakakangwa, dzakabhoiliswa nedzakagochwa, uyai mutenge nzungu. Ah, hesi kana ichimhandara. Makadii henyu? Ah, ko ndimi? Kana umbokuonai wena, muri sei henyu? Ha, bho, ndimi kamadai kurova. Ah, ndogara ndiripo wani nguva dzese. Otherwise pamwe unoenda tonotengesera kune mamwe masaidi. Ndosaka musina pano. Ha, bho, saka chirungu, maibata. Kana muriko bho zvekuti tinenge takutya kuti maybe vanhu vakaita ma1 nana corona ava. Ha, kana. Tetiriko hedu. Chinokoraiwo kadzungu idzi muwane chekusara muchitsengawo. Haa, kuti nzungu here? Haa, nzungu handinyanyodzifarire zvangu. Kungoti chete munhu kana waedzwa tinoita kungotiwo sezvinhu zviripo ka. Okay, iri bho, ndave kuenda hangu. Hona kasha, pane munin'ina wangu anogara achidzibvunza nzungu idzi. Haa, ndinenge ndaroya akazoona ndichidzidya ndega. Anondivenga. Rega ndichingoti tushoma ka ndigonomupawo waiziya. Bho here? Horaiti kwacho nokorai. Hona ka mwana wasawira. Ungachienda hako asi adzimai vangu manje. Ah. Ah, ndoma 1. Vane nhumbu ka mazuva ano. Apa chinhu 1 chavari kuda ka inzungu idzodzi idzi dzakabhoiliswa. Maiwe, haa ingatoita nyaya vakaona inini ndave kudya ndega nzungu idzodzi. Saka ka mwana wasawira. Rega ka ndichingoti mbichana ka ndoziye kauri wangu iwe. Apa nhumbu iyoyo ka iri kukuda sei? Every minute fonere mwana wasahwira wangu uye pano. Ha, zvakaoma kani. Nhaimi baba imi, asi hamusi kuziva kuti ndiri pabhizinesi here ini? Ndiri kudawo kuita profit kaini. Manje kana makundiuraya kudai so ndoitawo sei? Ha, mwana wasahwira. Idzo nzungu tanhatu dzandatora idzi. E, usaite chinya chinenge chonyoka iwe. Wanzwa ka? Wakanganwa kachazuro nehope kuti mhuri yenyu yese maiungana kumba kwangu uku gore renzara muchidya raisi raitumirwa nemwana wangu kubva kuBotswana uku. Nhasi wakudai so, bho here? Chitorai kwacho, but musatore dzakawanda. Eheka, hauchione manje mwana wasahwira? Ya, ndave kudai ini, tozobatana. Ah, hona kamwana wasahwira, ndanga ndatokanganwazve. Iye kamukomana weBotswana wacho kaiyeye weraisi ramaidya kumba kwedu uku. Akauya ka, ariko, ende anoda nzungu zvisingaite. Horaiti, oi oi, torai bhaketi rese redzungu dzacho. Hanti ndozvamuri kuda. Torai oi. Ah, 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 ah. Hauchioni wagona manje. Saka bhaketi unozodzoka wonotora rini? Hande kakumba ubva wangonotora. Adzimai huyai kuno kamundibatsire kutakura kwaita nzungu kuno. Ende Mwari ave nemi baba imi. Ave newewo sahwira netsitsi dzako idzi. Aiwa, uri achirera nherera chaivo.